Ndebe mukutambe Samanyika. Samanyika ndebe mukutambe. Why so no go to coming? Chi ndebe. Uita si. Ugochaji. Ugocha Brera. Hey. Abo wapita unaki. Kecha mukadzi wakadzi wacho wakandama wakawanda. Ndikashaya kana ndotsukira saka hasha dzangu ndaudzipedzera mabrera. Hasha dzangu dzokupedzera mabrera vakanga brera ere vauda kudya brera. Akutodya. Wazokaza hasha dzako kudzipedzera mabrera. Harizoziva kuti toroti. Akudya brera. Wafitira kunakirwa. Wafitira kunakirwa hey. Ndakaipa. Hey. Aya matumba. Ada kurowa futhi. Epinga. Aiwa, ndepinge nenzondore. Pinga ina nzondo. Amo. Mure wauriko ere kubrera uno. Kana rada udya yega brera mfano. Yelo. What already? Hey, soro. Hivi. Sasa bana nyato isa di space. Sa space ba. Muriko kuchikerere mablango kana mungori kusumika je. Ndiko kuhuku. Konde yabo. Ugedwa. Atuma pane yangu egoche. Ndiya mama. Akutozvita ngei kwake. Kanzi ndizira ndakanga kumariro saka nhasi ndakupedzera shungu kuhuku. Ah,